Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndinoitawo basa rekutengesa as a street vendor, but ndine imwe mari yekuti inosemesa mari yandiinayo. Ndine mari yakawanda. Right now nemudzimai wangu kunyange tikasarudza kuti toda kuenda kunogara kune imwe nyika, nemari yatiinayo tinokwanisa kuzviita. But mhiko dzangu ndidzodzo dzekuti ndinofanira kuramba ndichikuita sekunge munhu anotambudzika. Unokwanisa kutondiona ndichitopisha chingoro ugotondiita rafu mushure mekunge wati ndinge ndichikupushira zvinhu zvako zvaunenge uinazvo, but ndinenge ndiine imwe mari inenge yakawanda. Mukoma pandakazoona kuti izvi zvekuromba hazvina kana skiri, this was when my elder brother's wife started to get sick. Vakatanga kurwara amai guru ava. It was last year paChristmas, but muna January vainge vava worse, then vakabva vazoshayika zvavo muna February. Munhu wose akati zviri nani vange vachizorora because vainge vanyanyisa kutambudzika. Ipapo ndo pandakaona kuti kuromba hakuna kana zvakunobatsira, because takabva tazoudzwa na ivo sekuru vakatirombesa kuti kunyange tainge tichazoenda kurufu rwavo amai guru taisafanira kuparticipate, kutongochema chema tichitoti hatina kana sendi, sezvo vanhu vazhinji vasingazvizivi kuti ini nemudzimai wangu titori mamillionaires, zvimwe kuda more than mamillionaires. But kana tichienda kumusha tinoita sekunge vanhu vanotozvitamburira, ende kwatinogara muno muHarare hakuna kana hama inotombozviziva kutoti takatotenga imba kuma-areas ikoko kwatiri kugara. Zvino takati taenda kumusha namadhamu tichipretenda sekunge tiri zvitamburi zvekupedzisira. Ndakarwadziwa mukoma because mari ndainge nditori nayo yekuti ndaikwanisa kuti ndinge ndichivatengera coffin. Parufu apa pakadyiwa sadza necabbage rainge risina mafuta, zvekuti mukoma vakasvika pakuyeredza misodzi because vanatezvara vakabva vazotanga kupopota vachidhimanda vachiti ivo vainge vachida mombe, vachiti mombe imwe chete yainge isingakwani, vachiti sezvo mukoma vainge vasina kupedzisa kuroora, but vakazoti tangokunzwira tsitsi, saka chitipa mombe 1 yekutara kuva, but mari iyoyo yakatadza kubuda. Zvandakazotaita ndezvekuti ndakabva ndazototaura nemadzitezvara ndikabva ndati ivo vaifanira kuti vange vachizotarisana neni. Ndikati pandinonosvika kuHarare ndichatsvaka munhu wekuti ndichange ndichizomukwereta, then munhu iye akandikweretesa mari ndobva ndazovapa mari yavo. Apa ndainge ndichingoitira kuti vange vachizotitendedza kuti tinge tichiviga amai guru. Ndakati ndadaro ndopandakanzwa sekunge maungira munzeve dzangu, ndobva ndanzwa voice rakanditi kuingahwane ndakuudza kuti handidi kuti unge uchibatsira even mari uinayo. Mukoma ndopandakabva ndazongotanga futi kungotsika-tsika madziro ndichiti mari yacho ndaisakwanisa kuti ndinge ndichizovapa yose all at once. Vakabva vatojamuka paya, ndokubva ndatonyarara ndikatoona kutoti ndainge ndaputsa mhiko. Vakazovigwa zvavo amai guru ndisina kana contribution yandakaita, ndokubva tazodzoka zvedu kuHarare. Takati tadzoka kuHarare tichinopinda mumba tienda kubedroom, takabva taona kuti mainge muine bag rainge ririmo rainge rakazara mari, but zvinhu zvedu zvakatiudza kuti ivo amai guru vachizonofa, hanzi amai guru havana kuurawa nazvo zvinhu zvedu izvo zvatakapiwa. So by the time tichizonoromba tainge takashandisa zvekare mwana wamukoma uyo akashayika about 2 years ago. At that time nemudzimai wangu zvinhu zvainge zvakatiomera, ndichingoita basa rangu irori rechivhenda. Mudzimai wangu aingoti chero chamukai nyama. Zvino nerimwe zuva ndopandakabva ndazosarudza kuti taifanira kuti tinge tichizombodzifambira nyaya dzacho. Takabva tazoenda kune vamwe madzibaba, takati taenda kuya then madzibaba ava vekuGlenora vakabva vazoti pandiri painge paine chivanhu chainge chiripo chainge chichida kuti chinge chichizogadziriswa. Saka mukuzonofamba unokwanisa kusangana nedzimwe n'anga dzinenge dziine mwoyo yakanaka, uye zvekare vamwe vanenge vachida kukubira zvipo nei. So takabva tazoenda pamba peimwe n'anga iyo yakazogumisidzira yatirombesa. Ende mukoma, kana uchinzi waromba, it is something that is very fun. Inini ndakangopiwa
mamwe mafuta andisina kukwanisa kunzwisisa kuti ainge ari mafuta ei apa ainhuhwa. Tikabva tazonzi mafuta avo atainge tapiwa patainge tichazosvika kumba taifanira kuti tinge tichimazora. So inini mafuta iwayo ndakabva ndazomazora pasikarudzi yangu. Mudzimai wangu zvekare naiyewo akabva azozorawo mafuta aya pasikarudzi yake. Chibhodhoro chiya mukoma, by the time tichinopedza kuita bonde takachitsvaka mubedroom mose tikachishaya kuti tinge tichifonera sekuru vaya mafoni numbers avo aisapinda. Mangwana makuseni takamuka makuseni ndokubva taona kuti mumba mainge muine paperbag rainge rakazara ma20 US. Takatoshamisika paya kuti ko mari iyoyo yainge yabvepi. Takabva tazovabata sekuru vaya vakabva vatiti the reason as why tainge tisina kukwanisa kutaura navo the previous night it was because painge pachigadzirwa zvinhu zveusiku. Saka hanzi zvinhu zveusiku kana zvichigadzirwa panguva yacho iyoyo hazvifaniri kuti zvinge zvichitaurwa nezvazvo. Vakabva vazotiudza kuti panguva iyoyo yatainge tichitoita bonde, tapedza kuita bonde, mafuta aya awo andainge ndakazora pasikarudzi yangu zvekare nemudzimai wangu, hanzi mafuta iwawo akabva aenda akabva azonovhura chibereko chemudzimai wangu, then ndokutogadzira kwakatoitwa zvikwambo zvedu. Saka zvakatongozvarwa hanzi usiku hwacho ihwohwo. But mudzimai wangu sekuru ava vachinotaura iye akabva ati ndokusaka makuseni ndambonzwa pain. Saka iye anoti akati achinzwa pain iyoyo akangofungidzira kuti maybe yainge iri nhau yekuti tainge tanyanyisa kuita bonde, because ipapo kana sikarudzi yangu yainge ine rimwe simba tikatongofungidzira kuti ainge ari mafuta aya awo andainge ndazodza pasikarudzi yangu. So mukoma nashi takabva tazoudzwa neng'anga iya kuti tainge tatova nezvikwambo zvedu. Zvino zvikwambo izvi zvakabva zvazonzi izvo zvainge zvisina simba rekuti zvinge zvichizotitsvakira mari zvichitisimbisira mabusinesses edu. Saka painge pachidiwa ropa remwana mudiki. Ndipo apo patakabva tazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichichekeresa mwana wemukoma wangu. So ndakabva ndazoenda kumusha. Ndakati ndaenda kumusha ndokumbogara tikagara ndakabva ndazoba bhutsu dzemwana. Musi wacho iwoyo akatorohwa because vaitofungidzira kuti sezvo iye aigara achizviita kuti kana akanzi pfeka bhutsu iwe aidzipfeka, but aizoti kana aenda kuma next door obva azongodzikurura obva adzisiya ikoko. Saka vakabva vazomubvunza kuti ko mateki ake ainge aripi, ainge ari ewhite mateki ake iwawo. Iyewo ainge asingatombozivi. Ndokubva vatanga kumurova, vakamurova mwana uyu. Saka mukoma vakati vachinorova mwana uyu nebhande akabva anorohwa nesaidi riya rinenge riine simbi pabhande. Saka kubva ipapo mwana uyu akabva azongogara ari munhu wekuti aigara achingotemwa nemusoro kudzamara achizonourawa nezvinhu zvedu. Akati achinofa achito remember kuti it was somewhere kuma 9 PM takabva tatomuona akangokaruka atonyuka mubedroom. Akati anyuka kudaro inini nemukadzi wangu hatina kana kumbogara tapanika nekuda kwekuti tainge takatozviudzwa nasekuru vaya kuti zvainge zvichazoitika izvozvo. Takabva tataura naye, iwo akataura nesu, ndokubva tamudzinga tikamuudza kuti kubva musi iwoyo ainge achifanira kuti ange achizotibatsira uye mumabusinesses edu. So mukoma ndokurombawo kwandakaita ndichishandisa mwana wamukoma wangu. Amai guru vachizoteverawo, but ini hangu pana amai guru kunyange zvinhu zvedu zvakatotiudza kuti hazvisiri izvo zvakanorova amai guru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. The reason as to why my ex-husband iye achifamba newheelchair, it is because of some of the things that I was doing, uye zvekare nekuzonomukuvadzisa namalaicha wandainge ndodanana naye. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazopiwa mamwe mafone numbers. Pandakapiwa mafone number mainge muri mugore ra2017 ndokubva ndachizotanga kutaura namalaicha uye nekuti ndainge ndiine stove yangu yandainge ndichida kutumidzira kumusha.
then Malaysia uya ainge oti kana ndikaisa mastatus aibva akomenta obva ati ya makanaka. Mazuva ekutanga ndainge ndichingoignore, but nekufamba kwenguva manje zvakabva zvazongotanga kundiafecta zvekutoti ndainge ndotomuisa pamuyedzo. Vamwe vanhu vose ndotombovahaidha, ndoisa mamwe mapictures andinenge ndabva mukutora, ndakarova mamwe mapose ekumuisa pamuyedzo. Ndaibva ndafara kana kuri kunzi akanditumidzira message ndichiona kutoti ya munhu uyu zvinoreva kutoti atoriwo nemafeelings neni. Iniwo ndainge ndatogara ndatoparara nemafeelings. Zvino ndakabva ndazonzi nemurume ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha. This was the end of 2017. ndokubva murume azoti tainge tichifanira kuti tinge tichitumidzira magroceries first naMalaysia uyo wandainge ndava kutaura naye in secret. Ndakafara ndikabva ndatoziva kutoti wainge uri mukana wekuti ndinge ndichitofamba ndichitopiwa rudo zvangu nababa vaya. Ko ndainge ndatopanduka. Mukomana Ashe murume ndakabva ndazomuudza kuti kana tainge tichazotumidzira grocery naMalaysia neniwo ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda ndichifamba negrocery rangu. Murume haana kana kumboramba, akatofungidzira kuti that was the best idea. Zvino mukuzofamba umu mukoma, pamwe pacho taitombopaka motikari palodge, then tobva tasiya vamwe vake, isusu tobva tatoenda kumaroom. Taitoenda then tobva tatonoita lula yedu maybe 1 hour or less than, tobva tatoenderera mberi nerwendo rwedu. Ndakabva ndazodropewa paya, but takaramba tichingokommunicata zvokuti munhu ainge otouya kuma-areas ekwedu, tobva taenda tobva tatonorara kumba kwevamwe sisi vangu. Zvino murume wangu paakazozviziva, this was after ndazobva kumusha, saka mufoni mangu mainge muine mamwe mamessages ainge arimo, mamwe andainge ndisingadi kudeleta because they were so romantic, andaipota ndichitumidzirwa naye Malaysia uya. Murume akabva angotora foni ndokubva aipwanyira pasi. Ndikabva ndati Mwari wangu, because iye akabva adestroya evidence yose. Ndakabva ndazotenga rimwe sim card ndobva ndachizotanga kutaura naye Malaysia uya. Takaramba tichingotaura, then pane pamwe apo murume wangu paaifanira kuti anga achienda kumusha, but tainge tisina mari inokwana. Akabva azomanikidzika kuti anga achizoenda nemotikari yaMalaysia, chikomba changu. Mukomana acho takabva tatanga kutaura naMalaysia. Handizivi kuti vakazonetsana pakai, but takazongonzwa zvichinzi murume wangu akazonzi ange achiburuka kombi yana Malaysia ichifamba. Hanzi akamboramba, but vakabva vatanga kumurova. Akabva atoona kutoti vanhu vainge vachitoda zvekutomuuraya, ndopaakabva azongovhura do rekombi akabva azoburuka. Unfortunately murume wangu nekuda kwekuti kombi iyi yainge ichimhanya, then akabva azonovhunika makumbo uye zvekare nemusana wake. Akabva anzi ainge aita spinal cord injury. Ndakamboti zvimwe kuda murume wangu acharecover, but up until this day murume wangu asati arecover. Ndakambozama kuzviita good munhu ndichiti chihure changu ndo chakonzeresa kuti murume wangu ange achizoremara, but pandakatoona kutoti izvo zvakaitika kwaari zvainge zvatokanganisa kunyange sikarudzi yake, ndikabva ndati zvino ndingagarireiko pamunhu wekuti ane sikarudzi isingashandi. Ndokutorambana kwatakatoita ikoko, but kungorambana zvezvo zvokuti inini handichadi, but iye is very desperate zvokuti anotondiudza kuti kunyangwe kana kuri kunzi ukauya nemaboyfriend pamba, but chingozviita zvinhu izvozvo vanhu vasingazvione kuti ndo zvauri kuita, because kukana ukandisiya ndichazochengetwawo nani. Saka ndingasafira izvozvo zvokunzi kana ukandisiya ndinozosara ndichichengetwa nani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai. So ndoda kureurura kuti kunyange zvangu ndakazoroorwa ndikatochata ende ndine vana vangu vaviri, murume wangu ane mari yakawanda mukoma, but chokwadi chiri mumwoyo mangu ndechekuti
inini handisi kugutsikana. It's not like iye handigutsi pabonde kana kuti it is just that munyama dzangu ndinonzwa kuti handisi kugutsikana. Ndikuramba ndichingofunga nezvake mukomana uyo wandainge ndichidanana naye. So at that time ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, ainge asina mari. Then takadanana mukoma for a very long time, achiti iye ainge achiunganidza mari yekuti ange achizondiroora, but pakabva pazongokaruka pasvika umwe mufesi uyo akazova murume wangu ndokubva andinyenga. Saka ndakangomupa mafone numbers ndichingoti vhesi uyo ane mari dzake, let me just speak with him, maybe side rangu zvinhu zvinokwanisa kuzongodhakwa ndikazongoramba ndiri in communication with him. So mukomana acho ndakabva ndazoramba ndotaura naye uyo akazova murume wangu, ndokubva azongonditi one day ainge achida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Saka ndakatoenda kumba kwake ndisitomborina tarisiro yekuti iye ainge akatoronga kutorara neni. Ndakangoti ndichingosvika pamba pake ndokubva atotanga kutondibata-bata. I tried to refuse because ndainge ndisati ndaita decision, because mukomana wangu even though ainge asina kana mari but ndainge ndichimuda, but ndakabva ndakurirwa simba, munhu ndokubva arara neni. Akati arara neni ndokubva ndatanga kuchema ndichida kudzokera kumba, but akabva akiya madhoo ndokubva azovhurira mamwe mazibulldog ake apa aiziva kuti ndainge ndichidzitya imbwa idzodzo. So ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichidzokera kumba, otherwise maybe ndainge ndatova nepamuviri. And zvechokwadi ipapo I made the correct decision because I then found out kuti I was pregnant. Ndakabva ndazoroorwa zviya zvefast forward ndokubva tatochata, but by the time pandakazochata nhumbu yangu yainge yatova ne3 months. So mukoma at that time nekuda kwemari ndakazviudza kuti I will forget about my ex-boyfriend, but ndikutoona kutoti ari kuramba kubuda mupfungwa dzangu. I keep on thinking about him. Saka ndinowanza kuenda paFacebook ndobva ndanosecha zita rake. Ndinoti kana ndamusecha kudaro ndobva ndaona kuti munhu uyu South Africa kwaari kugara uko ingori kiya, but still I feel really jealous neurombo hwavo ihwohwo. Ndinoti kana ndikatarira mapictures awo handinenge ndichiona ari iye nemukadzi wake nekamwana kavo, mwoyo wangu unobva warwadza zvokuti umwe musi ndakatomboburitsa misodzi ndakangogara ndichingotarira mapictures ake kuFacebook. So I really do not know kuti how can I let go of him. Hakusi kunzi ndiye munhu wandakatanga kurara naye. By the way, murume wangu ndiye akatondivhura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.